Ko ishopu inongochinja futi ikambonzi chakati yembonzi chakati. Ko yakambogara chinzi chi. Yanga imbori zichikuya. Before price change. What? Before that yanga yainzi wanzi chiko. Imwe ziri supermarket zvo. Inongotengeswa kamashezi. Mufunga hapana business ipa. Papi. Ipa papa. Imi mopenga monyepa imi. Mota pana business muchona kuti panenge pakazara line queue inenge kasvika uko. So why gulezi yenufuka yave 3 times. Vanhu vanenge ma-shareholders vana vanoita zvemashezi here magrika yawo something vanoita zvemashezi saka vachiita zvemashezi kudaro ndofunga mwana uzombopula out yochinjwa sita yodidi hamene yotengeswa avatenge yakatengeswa chito kubva kuhaipa what price chain to haina kutotenga muri vai haipa price chain vacho vachiripo nanhasi but hamene zvakaitika utakazi kuchiunesita yakambonzi where's cash what yafa yakabva kucash ndoko yakatengeswa saka kunonga kutori namaoni kunonga kutori namamaski zvekuno vanhu asi havachatopfeki mamaski mamaski akuchina bolato hi guys muri sei guys tasvika kwakuda tave kwakuda tazomboperegwa nenhindikiri neichi idata here tazomboperegwa nedata tichitaura nyaya dzemafesi edu epafacebook taperegwa nedata data rabva rapera guva redu rabva ratokatiwa makuva but isu zvinhu zvinenge zvakataurika zvakabuda ngatataure makuva edu emusoro medu zvinhu zvinenge zvakataurika asi makuva ekuti chi makuva ekuti anenge akabuda kufacebook kudhara sitingotaura zvatakanzwa tikudzokorodza zvakangotaurwa kuna gulezi inozi chiko peji rakukwanisa kuedha vanhu palive peji rogora richitega vanhu palive edha rino edha iri kupa ndosiedha vanhu hamuzvioni aimbojamuka vanhu nadeza richiita kuakaunti chete aiwa rino edha iri ndikuona apa hanzi rapera vhailait yatiri kubvarura hayo sitara zvinhu zvakabuda tisari zvinhu zvekunyepa zvokuti kudekatingotaura idzii chingori nyaya zvezvinhu zvatatakaonawo hapana chitanyepa isu zvinhu zvatatakaonawo ndaida tobvunza mufesi bona baba akuda ndadobvunza zvangu mufesi wangu kuti iwa here naye mabhurera aka 60 rand makufonera mufesi wangu ndibvunza naye zvatohwa nezvaprofeti iziti turu zvino dhata rapera rashayiwa mabhurera akagulesi ndakapfeka munapukeni here ndakapfeka munapukeni muri sei unga business unozama kana full time aripo kamti damboona umbonona msanya yapo trusted business ari sema msikana msikana riboka tatujaira unokuri nani kuna ti maita kuti musika ukure zara bana zvinenge zviri kufamba handiti asiri sei basi tajaira chino papa fojika baba ndo pandonyazoziva kuti kutenga kati ndovanza kutekesa hangu mumatavheni usiku muri kupinda matavheni usiku zvandoita kumatavheni saka ndopanonyanya kuitenga stereka handiti hafona inotengwa kumatavheni ariseko mukomana hamukona right wamboenda kwamaziva ndaizvozvitara tikasvika timbomuwani anenge atoita but ingozi aenda ndakutaura ndakuzviziva tikati tikangosvika titati abati ndandinaye pano saka atobva kana tonzikatisiya mazimbabwe amaise kana tovuya kamataura haana shamwari apa saka venda unositambira apa ari seko mudhara wangu ndikiza kuti ndichauya memori uchauya kana chibvunza hanzi todaenda kuchechi saka munhu yacho yatotora ndichauya ndichivatora achauya sana saka tombisa nyamera ndamikuka nyama here that's 3 bo
nhasi makanaka nhasi makatsanya chabuiswa ningirikiri kwakabva kumakoidzikasvika zvimbi pane mukomana wakaita murudzi muzimba ndoe muno pandiri kuti kora idzi because achayaminonaka pane zvinga vanhu achayaminonaka aita mariso iri kuno yaivavi ine gani yainowana kuine 20 rand ngazi dzese dzibva kuma 20 rand iyi ndoinoita 40 mafotoisa no kuti zvezvokuti inovava stereti nokuti vana vekwangu vanoida haivavi zvokupenga inotovava zvokutonaka zvekuti vana vekwangu vanoida rega nditovachengera ateiwe kutestisa iri kwemwe handidyi mafuta vana vangu ndo vanoida asha iwe hanzi avo ndevapikwa hanzi ndevapikwa ndiani ari kubvudza baba kuda makutanga baba kuda muri kumhorosa nemadiarisi no tiri vapenyu kaiza vatarikisisi vapenyu korona haina zvainombotita tinotorarama kuenda mberi nopenyu hanzi kwavo ndevapikwa varapa hai vanhu vanoshagawo mari dzavo vari pasaidi vari kutsvagawo vari kutotsvaga avo ndevehuku vari pasaidi ya vari kutsvagawo mari dzavo dzavo dzinotengwa idzo huku dzino munoona mumatrela 10 rand change tiripo pandima saka kuri kudidi kukodera fanane nekukura wakavata zvingafanana sei kuchikoro kakomwana wedu kwakauya kaprincipal munyuwani ko vai vakaendeza kuti vangu vakavhura chavo chikoro vaepisa kueast chirikutanga muna january east papi adress handizeni musoro wakazopaya saka panida kuti mupabvunzwe babapanyazozivisa because hatizozive principal munyuwani aripo kuti zvinofamba sei handisitomboziva ndewe pasi murungu hanzi murungu murungu saka handisiziva anogona kuuyawo tichanzwa tichaona kuti izvo zvaizvo zvakamira sei dzakavhura chikoro chadzo kueast kweo dzakavhura ndonyasha dzacho varikutochivhura mafadzi varikutochivhura muna nigikirimo muna chilisi varikutochivhura muna january vati saizi yenyu yebhusi ichi ndoda kukutengerai vanongonyepa last time vakabvunza saizi yebhutsi hamuna kutenga paya komplainaivakuda bhutsi chimomirai takadokangamwa nezvebhutsi yoataroti ari vara titazvizivi tichobane reva tine zvakataukwa hanzi mashoko akataukwa makambovabvunza futi saizi yebhutsi vakakudzai mukati hapana kana vakambotenga bhutsi akangoramba ari mashoko musingatengi bhutsi dzavavakuda saizi 8 bhutsi mashoko akataugwa saka tichangoramba tichimateerera sezvozvo saizi 8 tione tiyatengerai dzechristmas takamboti 9 paya nawo 9 haigud size 9 kangoramba zvakadaro sa imi zvamunoita pano kutengera bhutsi baba kuda size 9 iwo rotenga bhutsi takupinda muchristmas chitengerawo kuda hembe dzechristmas takupinda muchristmas ivo awanevo kupfeka pamusi wa25 wondibatsirawo iwe wondibatsirawo kutenga toona kuti zvinoita sewondibatsiravo kutenga hembe dzakuda dzechristmas nenew year bhutsi size 9 haisi right size zvayo size kwayo maane fone foni iripo saka vapei phone number inongoriya kudhara ya vapei phone number nyorai phone number It's 084 320 5121 chero idzo dzamunadzo ndo dzangu ndambochinja idzo dzedza kudhara ndo dzirimwo mamusina kafoni saka ndandosheya kuti hayi vanoita mukafano inotoidza iyo dzedza munadzo ndidzo dziri right
hanzi VaKUDA vasimba hanzi VaKUDA vasimba VaKUDA vanhu vakanosimba whether macondition api kana kuti api VaKUDA vanongosimba chete. hanzi VaKUDA vatsvuka necorona nelockdown vatsvuka nelockdown apa nyama dziri kutengwa mona kuti nyama vari kungobvarura vanhu vari kurarama handisiri vari kuzipfeka size 9 size 9 size kwayo igood size haibvaruki zvekumhanya size 9 haibvaruri zvekumhanya size 9 saigood size madiaries madiaries akufona madiaries akufona madiaries uri kutofona ivo madiaries makanyanya makutofona fona zvakare akufona hako zvakare afone fona iwe munhu ichichangamuchangamu fona. Hello. Muri kufara here isi tiri vapenyu kwakadi kwamuri koko kamuchitotiona ndo zvatinoita pano techitola nyama. Haleluya Jesus. Zvokutoti kamukatosvika ava nemi munotodlawo nyama chete saka muri alright hano haisi nyaya maita basa muri kupi yakati fonai madiaries fonai kuona kufona une dhora mufonisei fona une mari shinu titaure nyaya utafona une dhora fona une mari shinu tichikubvunzavo nesize yako kuti zvinoita here zvose tichikubvunzawo hamuda kufona une dhora mufoni mako fona une nhingikiri kwayo une mari kwayo mufoni vanzi bye fast munhu wachangofona zvokudaari kudrive pamukadzi munhu zvino unongofona uchagona kunyenga changamu inodiwa ndiyangaitoti hanzi muri kudla nyama ndikati tikudla nyama nai mataifonai namba taisa apa hanzi kwani charonga bhuti wakacharonga unoronga size 9 good size regai tione zvinofamba sei size kwayo kana ikoringuva yacho nai zvinongoita nai namwari hanzi hapana chinoramba hapana zvose zvinotoendeka size 9 changamu api changamu size 9 ibhuti hai size yakasimba uyo exactly madhari halo makasimba namba dzaVaKUDA ndini VaKUDA vacho motaura neni saka motaura nani changamu madiaries ndini vaVaKUDA vacho modani sa ndini vaVaKUDA vacho muri kuti kudii vaVaKUDA vari palaiti ndevapi ndini vaVaKUDA vacho modani kasi ndino muri kuti otokata zvazotonageza inamba dzepi dzakati 0 regaiti dzopera na regaiti dese dzazipera na 0 halo halo padiaries FM makasimba isi tirapenyu makasimbawo here pamuri koko muri kupi munogara munoriti isu tiri pano paHlavani saka muri kufara here kunoriti koko South Africa mbobere kufona tufona +44 ne +61 zvichinda unoriti kawo tidive muravi wemuSouth Africa tuzive +44 please fona iwoka +61 zvichinda zvakadaro patinoendera kupera vamumanya
panota hanzi ndiri panota VaKUDA isusu regai tidarikira chichida pamwaripo munouya muchimuwana musambozha ane takupinda muChristmas chamutsvagirawo zveChristmas ndouya vanhu vangaita zvingani ndozouya then ndogona kuya ndokuudza sezvo namba dzenyu dzadzoka Gules ndotenga ngeke kunoku. ofamba zvakanaka vanzvanzani Ndinotenga huku Gules. dzemabroiler edzadzi dzechibhoyi Mabroiler asiboyere Gules. Asiboyere. Sodaro ndada kutenga. Ndada kutenga. Bati? tengai bread Ndori bata sei? mwezi gomplastic tisiyamamire mota Serious? ndipo indi kubatress guys nai phone number dzaBabaKUDA idzo nai ma +44 muripi +97 plus what South African vari muSouth Africa tati kutambura zvakafanana ai regai VaKUDA vambobudawo munhamo vedu we regai vambobudawo munhamo andichika regai vambobudawo munhamo tipinde munikikiri vapinde mushuga imi muda ngovadzosera mu +427 hakuna mari kuno South Africa tiri kungotambura regai vainde kunze uko Shandol Davis, how are you? I missed you. 3 lives, I think I didn't see you, Shandol Davis. Nai, guys, VaKUDA regai vambobudawo munhamo vambopindawo muchando. South Africa kuno tiri kungotambura kusenyeperana guys. Anti maona. Vambobhurukawo vakananga uko vamboinda. Anti maona. Hanzi ndatora screenshot naivona achada number ndifone. Engenge dzakachipa. Aiwa dzakachipa zveshuwa. Dzakachipa. Number maanadzo guys kana mafona mira ndikupe tip ma +44 kana muchinge mafona +44 +6 what plus zvichinda zvakadaro number idzo dzidzo bob kana mafona ndichika usanyare zviintroduce VaKUDA is single usanyare zviintroduce VaKUDA ndini makadi yenyu VaKUDA ini nangu ndoda kuita mainini VaKUDA ndoda kuchengeta ndoda kuchengeta KUDA uyu ndiri munhu ari single handichika iconversation ishi handimaona iconversation saka chi munenge muchiita conversation muchitaura uniform unogona kutopinda machena vatenga huku yava vatenga ngeke vatenga ngeke munouraya ngeke iyo handiti mazviona vatenga ngeke yava ndimondorova ngeke kutagore macomments ndo ndokutondakirwa munao aiwa kwani size 9 iripo inosvika size 9 iripo haibvaruki zvekumhanya guys haibvaruri futi hazi tambo inosvika kuparafini haibvaruri masocks anoona ndo zvana ndichitaura ini kusize 9 bolato haibvaruri masocks size 9 guys imosora kana wakutotaura nawo papa zviintroduce zvakanaka kana wafona usanyare problem yenyu munoda kunyara kunyara varume ava ivo pamwe vanenge vachitonyarawo kunyenga handi mazviona pamwe vanenge vachitonyarawo kutonyengawo iwo uri single handiti uri kutsvagawo murume handitika kuda pachena VaKUDA ini ndiri single ndikusvagirawo munhu wekuti ndichembedzana naye ndoda kuchengeta hangu KUDA handimona ini ndine vana vangu motoona kuti zvitofamba VaKUDA zirume rakasvika iri zirume chairo rakanyatosvika hambura makaka yerume ihambura makaka haikona vedu vakanzi ngochani nataterishas idzi ndo hambura makaka idzi mugoziva plus hazvina mashuwa pamwe aidorevesa toterishas mungachaziva kwaiwe nyingocha yakadaro toterishas asi tangozviramba ndati anopenga pamukuda ishuwa unos komazana nditi vanenge vane vakadzisisi titi vakavharapo unos tingazvizive ngatizvizive isi unos pamwe anenge akawazviruma ameno katingaziva chetingotatarisa kanongoumana kanongutara zvaanoda akadangoti esi rumumba ndakavata naye akada kuti ndakavata nandi kana kuti ndingakazida anongotara zvaanoda saka tiyazivi kuti ishuwa yekwadi kunyepa pamwe ishuwa pamwe kunyepa asi ava ndononzi maserume zvayo munhu ava vandoonekwa kuti aito haistori hofori plus kakambira mumongo kuti kwahingochani kuti ngochanda chaisi munhu ungomuda kugara naye akadaro kwati munhu chena chitirafu zvake kwaneta vasake rimande zvakezvo ndisingazvioni ndezvake amena ake nai ngasapedza nyika
coach Molly chazopula zvechi but achisi kuvugwa this year mukutaza here vanhu vari kunze vaone mall uri kuvakirwa vanhu vekuno umwe mall baba chakatanga chatodamburwa but hausi kuvhurwa goreno uyo ndoruvhurwa December uyu uri kunzi unovhurwa amene kukai 2022 end of or amene somewhere there chingaita boys once because une ma-steps akawanda kudi amene plus akawanda plus anditi ndo pane contract yemazimba futi baba ndazwa kuti mazimba ndo anga ari contracted akatoita atodla mari munhu yemuzimba akabata ipapa vakazombourayana futi baba vachiurayana ni yes macontract ndosaka nonoka kutanga vachibata macontract mwaurayana kurega umwe wako waitewo mosheya contract zvatakaipirawo isi mazimba unovaziva mungaurayirana contract wabata zvilaki rake ko tingafanana here nai vedu vedu zimbo in diaspora tingafanana kwemi kujeri tiri kuenda rini andakatofa kuenda ndimandikideta nina kunhasi ndimandifungidza tapfuura nepajeri nhasi guys tikuda kukunzirai show yekujeri busted abroad tikuda kukunzirai show yepajeri apa inonzi busted abroad yemazimba anenge akabatwa kunoku handiti tetetiludha vari kukavha kuzima handiti isitokavhawo abroad kunoku timbonzwawo nyaya dzavo muri kuisapota here guys busted abroad chakanaka chinokopiwa dhoiri rakanaka rinokopiwa guys handitika dhoiri rakanaka rinokopiwa tetiludha vangakavhi africa yese vari 1 kana kuti this is my favorite thing about diaries but inombombeya unoda guwa ndiana daro unoda guwa munin'ina ndiani uye ivheti uya kunoku ndikumbese uye kunoku uri kupi ndikumbese guys pane but ndaneta manje guys I was supposed to bring in live yavamwe mai but mai ava mumwe wedu wekuyoutube vari kuda kuti mukwasha wavo aiswe palive nemwana wavo because mai ava vanetsekana zvisingatoiti vari kuda kuti vakandwe palive vachipindurira voga palive nyaya yavo iri hoti but handifungi kuti ndichakwanisa ndaneta muri kunzwa here guys mumwe wedu wekuyoutube mai ava ndimai vakuru anyway ndimai vechikuru ende musikana wacho mukadzi wacho namwana wavo musikana mukuru but vari kuti ngazvinde pamhepo zvese nemukwasha wacho hanzi nditovafonera puwa manhamba zacho hanzi muvafonere muri pamhepo vachipindura zvanopindura vanhu vachivapinza bhizi pamhepo ipapo saka handioni kuti semunhu asarasipo kudai ndosvika kumbawo ndombo baba anoda ngobikirwa vadi kubikirwa chikafu chaanti then ndaneta mota sara chingombeya nhasi hanzi kudini madharisi hanzi toita nei vari kufarira show yebusted abroad havaisimbisi busted abroad tikutoida tiura busted abroad chakanaka chinokwepiwa handiti kune yava vanotituka tedzera tetilda tototevedzera because zvakanaka zvinhu zvakanaka zvavanotoita zviya totozvidawo tototevedzera because zvakanaka chaizvo kuti muzive kuti muzivewo handitititilda vanoita zvekuzimbabwe havazouyi musouth africa vachizozivawo zvokuti kana pakatoita mwana totangawo yekuuk kana kuamerica chiti busted kuuk kukoko totoidawo totitetiriko sho iyoyo hanimaona isitongoitawo busted muno mujoni muno totati kudawo busted abroad handiti zvakangonaka kusapotana guys havangambopedzi zvese vari 1 handimaona mofind out kuti kune vamwe anenge akatofungawo asinawo kana musha dzakaitawo kuda vanhu vakaona kuti zvabudawo kusocial media vanoregedzwawo moonawo futi zvakare sometimes une hama yako yauri kutsvaga nguva yakareba usingaioni usingazi kuti iripi pamwe wobva watoiona ichitobuda iri kujere ikokoko handimaona kutoziva kuti hama yako ipenyu iriko kujere handimaona munhu wamuri kutsvaga pamwe ariko atori kujere kana kuti mogona kutonyatsoona kutoti vanhuvo vari you never know zvichingodaro handimaona but 60% yemaprisoners mazimbabwenzi ari musouth africa vazhinji vacho havana nyaya vakasigwa mara vazhinji kupomerwa but vanini musarule out nyaya yekuti mazimbabwenzi muno ndo vanobata mukunzi ndo vanouraya ndo vanoita sei musarule out pajobheki apa pamahwano chero imo muno musatambeni ndinakawanda kuizoizo uko bamunini munoti kudini nyaya yekuizoizo kwamaiudzwa kuti vanhu vanouraiwa vanodini izoizo mazimba kaya zimba anozomboektawa vanoekta mafilmu but pane vamwe vari kupiwa dzimwe mhosva dziri serious zokuti sedzipi ndo vatiri kuda kaiva vantu ndo vatiri kutsvaga vantu vatenge tichidawo here ivava kuti tiunze because ireality shekishoka top gang wangu top shada chacho wandaigara naye same room akapiwa 20 years totaka kunoona iye for murder iye asina kana murder wani yakaita hanzi akauraya vanhu 20 mine aita zvichikorokoza zveunderground zvezvo toinda kuripi ukaiswa ujererepi ukoko izvo zvaakatransferwa kupolokwana manje polokwana tosvikigwa nani
Zvanzi vanhu vese vaurawa pasi pemaindi yaura. Amahwani. Munombokaita munyama unenge wasangana. Hanyaya yekuti unenge uri foreign akomana but ngati vanhu ngodzidza ichiti ngoti ma foreign lands sometimes ngozvibata kuri right because these countries senge vana South Africa nyika dzakafanana idzi dziri very dangerous. Very, very dangerous. Nyika dzakafanana nedzino idzi very dangerous. Yeah, obvious foreign land is not foreign land is not easy. Pane dzarovana apo idzo mota. Then mageza. Apo dzarovana apo vanokona ichuchemani ichutondirei. Mageza wadhumira because mageza aitozve. Mageza unongopinda kachiro red robot. Warovera. Saka maiti uchatigarisa pano kusingaperi. Because road yavhara kati. Boss ingambodhanzi kuti warovera but robot rakafura anenge adhumira mageza. Foreign lands vanhu vari kubata mukunzi, vanhu vari kuuraya vazhinji, vari kuba, vari kuita sei. Vanhu vekumusha kwedu guys, vazhinji vacho maZimbabweans anozongoya muno modzidzira language ka. Hanzi naTari ndite 8. Natari? Tari upi? Tari Ndlovukazi. Muedhei? Aripi? Amene kuti arapa comedy yake. Arikuda kuedwa, aripi? Hanzi edimi ndinekuwa Natari. Tikumuedha wani? Hanzi traffic. Hello. Yesika nitari? Muritsa yakoma. Uri right here muningina. Mushe kodzoka ikaine live ye ku YouTube standard 9. Munotivharira pansi. Ipi futi la ipi? Yamachi mamuda kufana kuita nasimaneri chingodzoka. Tari ndaneta muningina ndozouya nayo kantari aitizi. Aiwa chingodzoka munazodzoka rini chenda busy chingodzoka yakati. Ora ndichaona kana kundasvika kumakurumidza pedza kubika kuti ndinenge ndichikwanisa here kuzodzoka ndachaja foni yacho na futi.